Zokutanzi wawina 900. Kana 900 years. Ameno handilo mari ziringohwinwa kunoku. Hanzi kuhwinwa ma9 waya kangu. Ningoita dhiri ripiri. Aiwa, mabhora. Saka ukaona 9 waya sekuziva kwate chikuita kaupenyu hwako unofana 9 waya US. Close to 1000. Ubwa wanotenga mushini wauri kuda uyu wekugadzira masoseji. Mukamboritamba ere bhora iro? Aya, Komasha, very good. Mavunza question yanga chibvunzo. Mazoi simudzira. Ndikaona mari yakadaro handizi. Ini anobodonyepera. Ndinotsvaga kuti 300 ingasolve maproblems angu. Imwe 400 kudai. Ndombokavhira mileage makoresa ndaitambudzika. Ni 9 waya. Ndati unogona kudivide here. Divide 350 divided by 2 into 900. 350 divided by 2 into 900. Wrote 350. And yeah, but that's 700. Yeah, 700 to solve my problems. Kwakasara 200. Kusara 200. My way, I manage. Unofarisa kumbatutu club mbatutu. Aiwa kumbatutu club handi duanozo clara. So unofarisa mashabina. Unota busy watu mabunza masipe boss ndida ukavira chi kumashure kwaka boss most of the times. Unokavira hawo. Shamari ndenda gara ndine life imitation kuti zvinhu zvangu zviri boko. Boss kana inwaya. Ndati wanzusa zvondora. Ndagara nditi zvinhu zvangu zviri ndine kuda ndine foni inogara yakachaja. Saka musone nemari ka yakuda indorera pasi ndomutengera nyowani ndomujusira futi. Saka wakwanisa kutenderedza mari iyoyo kuti iwedzere. Aiwa ndenchida but unozoti hype yokuti unengoona chi saka takakupa 9 waya kwaura iwedzere inotodzikira. Zvinodependa noti unotobroka watowedzera kwarina. Aiwa no tsana. The more you get money, the more you are going to struggle. Because hapana zvauritaura. Saka mese makatora saka you are derailed. Pambe kuti usipine mari kuti iwedzere. Uzoti mari yacho ndaiwana sei? Azvina basa. Yo izvezvi kunhu akinaki hauna kana mari. Handi hauna kana mari. Hauziva direction yekuti waiwana sei? Ini ndatamba game re 50 cents. Apa wanga chinhu akinaki wabheja dollar. Wanga chinhu akinaki wangasana na send ndandi. Wabheja dollar for wina 9 waya. Saka mari yofana ngoidya chete. Pambe kuti itendere. Of course, kusana ndotanga nambokava chi. Maburi. Kane mo kana super bet wacho ndombona kuti ndambokuona iwe. Just jokes. Asi zvinoitwa nemunhu ane upstairs dzakawanda kana wana mari. Kana munhu awana mari unofanira kuishandisa responsibly uchiziva zveupenyu hwako zvakawanda and uchinyatso kutovhura maziso kuti zvakamira sei apa. Ndikangoti ndawana wandoverengera 900 zvino ndanga kuti 200 zvingati nimwe. I call it kind of madness. Zvozvigorekda. Ndidaro apa zvinoziva kuti hakuna mari inonzi ishoma kana kuti haisevenze. Dhora chairo unoziva. Vanoziva kuti $30 iyoyo atachitaura inoona ngokusvitsa mu9 waya kana mu1000. Dhora unoziva rinobereka rimwe dhora here. I want to support you. Do you know ndiwana $30 is so right now. Ndisina mamwe ma-social issues. Ma-social issues kuti panopera mwedzi uno ndoindotaura imwe $30. Ma$30 mangani wakamapiwa wakaitei kune ma$30 wako? Aiwa, I do remember I only received 20 that day and 30 that day, and I said I'm presentable. But ona izvo zvaunakana dhora muhome waifanira kutospina kagauro
ndika chimwa ndikanotanga kunitengesera munhu masoseji ndine masiripazi onaka inzwaunze masoseji ndo anofana kuzotenga kamasiripasi munhu iye hafa akabvuma manje kuti utengesa nechigure uauya pano ani masoseji vahodha masoseji kamaprofit anonge waita kantu yavanozotenga new balance yavarowe besides that aim yangu inini as I said before handina aim yemasoseji imwe additive inenre yangu ndeyefoclive breve kunenge ndichishanda nesimba rangu ndisina jack on jew vanhu vanenge vanobatsira ivavo ndovandee nchiremember vanoti mamind ndo vakandiyambutsa ndichiziva kuti nini ndikaenda kubasa kwangu kupremium forklift ndikasenza night or day ndikatambira mari yangu pera kwemwedzi ndinobalansa zvinhu zvangu ende ndiye ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kutozovandudza kana kuti anonzi wheat bisa wheat away from changa away from the wheat tozoti okay uyu shamwari yangu anoda chakati